Chakata. Chikwata chandinoimba nacho Team Maungwe. Mu lockdown mupane zvatakaita zvinyowani zvitsva, takaita damba refu rine 6 track. Pane 2 songs, the best ones that tikuda kukuburitsira that tikuda kukupai first week ya December. Zvadzingori Hope featuring Thomas Makion Jr. na vanodongorera akakanenge kerudaka. Watch out. Uri mudziyo unoshandiswa kukuta